Ndakachinja zita ndava kunzi Joni, zvikanetsa futi komi foni. Shavi rangu rinobuda paya pandinonzi buda, ndokobuda ndichienda kupi iwe paya wakanditi kaunoda. Vakomana gore rino handisi kupinda njibuda, vasikana gore rino handisi kupinda njibuda, ndongoramba ndirimo handisi kupinda njibuda, ndongogara ndirimo handisi kupinda njibuda. Vamwe vari kuti yakanaka nyaya, asi ramba wakatsika pacho pane faya. Ukada kumhanya unokanga waya, kutosiya kwedu basa tenge taritaya. Ibasa rangu funge ndakajoina, handinetse munhu kozi ndakasaina. Kune zvinhu hopo zvinondipfeina, asi pakupena pacho ndichigeina. Ona manje ndakupinda ndichipendera, panomuka hondo pese ndichipindira. Handibude zvechizungu ndine formula, vanoda kukata foni uya ari popular. Ukaita zvekutamba unomhanya bani, ukada kutora skirire maTaliban. Panopisa mhani ndikabata gani, ndinopinda munhu hati kunge Jackie Chan. Anyway there, vakomana gore rino handisi kupinda njibuda, vasikana gore rino handisi kupinda njibuda, ndongoramba ndirimo handisi kupinda njibuda, ndongogara ndirimo handisi kupinda njibuda. Kana wandiudza kuti ndini wako, haikona kuzondisiya. Kana wamuudza kuti ndiye wako, haikona kuzomusiya. Wamupinza mba, wavakuda kumusiya se. Wamupinza mfungwa, wavakuda kumubvisa se. Wakandisa moyo, wavakuda kundibudisa se. Why? How? Shavi rangu rinobuda paya pandinonzi buda, ndokobuda ndichienda kupi iwe paya wakanditi kaunoda. Vakomana gore rino handisi kupinda njibuda, vasikana gore rino handisi kupinda njibuda, ndongoramba ndi